ndisati ndanyora bhuku revanhu. Kana ndazoripedza, vanhu vanofanira kuona kuti ndivo vakarinyora. Vanhu vanonyora bhuku ravo nemipini, nemapadza, nemajeko, nemitswi, nemisodzi, nedzihwa, nedikita. Ndorinyora seiko bhuku iroro richaita kuti vana vazhinji vazvarwe mumisha, mumakomboni nemumaguta? Ndodzokorodza. Ndorinyora sei bhuku richaita kuti vana vazhinji vazvarwe mumisha, mumakomboni nemumaguta? Bhuku revanhu chairo chairo rinofanira kungwadza nzeve idzi kuti tigone kunzwa kana kukura kwechibage chaiko. Bhuku ngaribate badza zvakanaka kuti risateme mbatatisi nembambaira nenzungu nenyimo nefodya nedonje. Bhuku ngarishamise kunge nhau, rigoyerera semvura yerwizi rukuru, kuti rive bhuku chairo chairo revanhu. Bhuku ngariite kuti vanhu vauye kwariri sezvinoita zvipembenene kumagetsi. Ini ndave kutofa vedu wee ndiine bhuku revaridzi mumusoro, nemuhana, nemutsinga, nemuhope dzangu. Kana mondiradza pakuguma kwangu, musandirege ndichienda nebhuku revanhu, nokuti ringandiremere murwendo rwangu. Before I leave, I also want to mention that the editor of the first editor of this manuscript of this book is here with us, Mr. Shamhu Yezera. When you write, you need to give your work to other people. They look closely at the words. They take care of word division. They take care of the spelling. They get rid of unnecessary repetition and give them the freedom to throw away what they think are worthless pieces. Thank you so much.